Murikutaura makakura muri kutsetsa. Chimwe chinhu chamunofanira kufunda. Chimwe chinhu chamunofanira kufunda ndechekuti vekumatenga ava vanenge vaine umwari. Akamunhu ane umwari chero akarafurwa chero akachikwa chero akamhurwa chero akashorwa anongoramba akanyarara. Zvaita kunge vaya vari kutuka vari kuhwira vanobva vatoita kunge vakapenda kuti vasingazivi kuti vanotozvimboshera moto muziso. Ipapo matomboropita zvakaitika kakazobvatirwa nomusangana nekuti chatoka nezvokuura kuwani zvacho. Chiudzei chatakabura tizive kuti aiwa kachitisasineisi kuchienda kwaakaita unarazi. Chiko chatakabura takaenda majorodhani vanhu vakapera kufa. Kachitaurwe kachatakahwina chatakagona kuti mazoba takaita ichi nechi chitakahwina. Mazoba takaita ichi nechi chitakahwina. Taura icho takaita wani chakaicho. Kunze kwekurwisana chete. Kurwisana chete musangano kurwisana chete kurwisana chete. Chatakazvira zvokuurawo isusu tamusasamura 33 kachitaurwe ka. Kubvisa uyoyo pamberi penyika mune kupusa kutouraa aaaaa somosaki kunenge vaita nge vanhu vari mumba muchida mwenge munda vamadzima laiti vamadzima laiti kubvisa Johani musangano kwafani munhu anga anga aine motokari yako abvisa mabhiri iye ari pamunhu aida kuenda kwada kutobvisa mabhiri urasi. Ari pamweya ukamusungira pamasoo ukamurafura pamasoo unoita mhemhero kana kunoita munyama ndizvo muprofiti ukamusungira pamasoo kusungira muprofiti pamasoo unobva wamurafura unotoita munyama kana mhemhero vamwe masoo ese akakura sungurisire mhemherero kokuzoti kokuzoti mutumwa because remember muprofiti kamujunior wemutumwa unomboziva kuti pakati pemuprofiti nemutumwa pane difference. Imi mutumwa ndiye anondina vaprofiti kuti uyo muprofiti wangu. Mutumwa ndiye anoburutsa ngoni dzevaprofiti. Johani akazviita semuteuro sevhesi raimba zvake pane vanji pepere uya mweya mutsvene uzotishambidza uya mweya mutsvene uzotishambidza uya mweya mutsvene uzotishambidza achiita zvake chiteuro chekudaidza ngoni. Dzakazoti dzoburuka ngoni baba dzakazoti ngoni dzoburuka dzehushe dzakazoti ngoni dzoburuka dzematare ana musande ava vepane vanji ringi bheneti wowo ndimusande uyu ye ringi bheneti wowo ye ringi bheneti wowo ndimusande uyu dzakazoti dzoburuka ngoni dzakadaidzwa nani ngoni dzamusande manuere wekudenga aitaura pana musande akadaidzwa nani akadaidzwa natenzi baba Johani tenzi baba Johani vaimba uya mweya mutsvene uzotishambidza uya mweya mutsvene uzotishambidza uya mweya mutsvene uzotishambidza nevhesi chete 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 rakadaidza ngoni. Saka mutumwa anorema madzibaba mutumwa anorema vazhinji amboziva kuti kurema kwemutumwa munomutorera padhuze zvekutosvika kumurefura refura netsanangura dzavaprofiti vakaana Philipi ana James naPhilip orefura refura tsanangura dzajohani uchishandisa measuring stick yaJames naPhilip bvunzai mudyiwa kurema kwajohani bvunzai mudyiwa kurema kwajohani vakamuka vaakuzvikanda uko najohani uyu amaiwe unomuka vaakuzvikanda madzibaba johani unochengeta nguruve najohani unosvika muziye unodzibvuya nguruve hochi madzibaba kuita purazi rakazara nguruve najohani mazibaba
Saka kana pachitaurwa Johani Mazibaba pari kutaurwa gumbo. Vamwe vese avava zvikomo izvi. Vese nevane vanje vacho. Zvikomo izvi asvike palevel raJohani. Because lake rakaita Johani kuti angakasadzikiswa. Paipa pakarwa nengoni pamarimba paipa. Pane transition yekumuka ikaitika paitorwa namazhambena chaurombo namativhera mumba mimi. Vachinzwa izwa namazhambena nachi mativhera nachaurombo vaitonzwa conversation yaita yaita namwari baba. Pane kumuka kwakaitwa achindiriwa namwari baba achizadzikiswa ipo paya. Kozi mwari aiziziva kuti nyika yacho vaprofiti vakatumwa here havaizogona kuzadzikiswa kana akasadzipa one example yemunhu akazadzikiswa. Ndosaka vaiimba vakatumwa vedu pane vanje. Gramfamu yeria yakawaindwa zaiko ngadi waindwewo vaiimbire kuizvozvo vaidzidza kuti uyo akapuzadzikiswa yeria yakakwana isuti yakaburuka yakakwana problem ndeyekufunga ndoinodomisekeeaanegomo vanofuga johanika naiyewo aifanira kutogonderwa misi mitatu upinuva mutoro waabrahama ozoita mabasa masikopu dhonoro aatomaziva ti johani akaburuka isuti yakakwana akazadzikiswa ndosaka vakatumwa vaimba gramfomu yeriya yakawaindwa zeiko ngati waindwewo kwaanokuzonzi akawaindwa seiko iye asina kuzadzikiswa handi vangadai vakapaimbwa mavhese ekuti naiye johani wokuti ngave yaereswe akangaasina kuzadzikiswa johani angadai akatsvagwa angadai akatsvagwa najakopo 1936 jakopo 1936 akasunga mabhandita ake mairi emosi namaniwe sei jakopo asina kutsvaga johani kuti rit dare rangu iroriri ndikuda kuti munondi tumai ana baba vatatu vaende johani ari kwakati aiprofita kanengoni kunenge na johani munomutora kana kuti munomuti ari kudiwa najakopo hapana kana hweni wakatumwa kana baba vakasungwa kutumwa kuti ne munotora johani imi munofunga kuti kare vaisafambidzana here handiti johani aitombotuma apostora pane vanje paipai kuti vandakasiya muri pashando rambai muri pashando handi aituma vanhu saka aitaza here kutumwa vanhu jakopo kuti ana baba vatatu ndasunga iwe newe newe endai kwakati ndokwaari munomutaura uri kudiwa neizwi aitaza here kumutsvaga kumusunga padare raakanga ainaro dai kuri kunzi akanga asina kuzadzikiswa haana kumbodaro akangotsvaga mosi namaniwere izvo zvinofanira kukudza chimwe chinhu izvozvo johani paakaita jorodhani pane chemukaka pane vanhu vakambofa here johani paaita majorodhani taurai munhu akambofa kuti aiwa vanhu vapera kufa kujorodhani rajohani rekwakati hapana munhu aifa vamwe vacho ndomo vakatobuda vane mweya futi vamunoti vakatumwa vakatumwa venyuva saka zvinhu zvacho zvinonetsa nekuti makadzidziswa najames naphilip kutuka johani muchikoshesa vanhu vakatokurasisai vakadzidziswa nehandimbofunga kuti james naphilip achinge vaposto vakatadza kunzwisisa nyaya dzataurwa nechimbo mutauro because nyaya dzendiro dzinonetsa kunzwisisa especially kana uri munhu anozvikudza nekuzviona kunge unoziva mufanira ririsa vanhu redu richishanira hapana kana munhu anotomboziva vanoziva vakafana george miros vakafa vakaenda ndovanoziva vamwe vese vakasara vese hapana anoziva panana wana anomboziva asi george miros akafa akaenda iye george amutara george hauya aive nezivo rudhende rwese rwurupa haiwa makoshesa muprofiti james afiri kuita more important kudarika johani ayo siriya kanzi apoeekutinezivo kutoitwa muzima gurupu kutoumbiriko kutokukudza uchitaura nemuprofiti uyu mukuru kuna johani stupid people vanhu vemanga manga vanhu vemanga manga marara nepasi pekapeti how can you respect maprofiti over johani zvinomeka sense kwamuri madzimaba izvozvo ona zvinhu zvakadaro zvichimeka sense kwauri something's wrong with you chimba mutaro chaichaitora madzunga adzungaira zvechokwadi gavhuringa remarema vanhu venyika inanenge magarati ezvirema vanotanga nekwemweya vachipedza nekwenyama vanhu vanenge vapiwa ngoni dzekudzimurira kuti vavake mabasa ekunamata vaane mweya vaane mweya pinigu vakuita zvenyama joanakaira mugarwa vakutaura zvasane basa rese musanganiri vachisa poizeni musangano kubereka vana nevazukuru vanodzidziswa kutuka johani kufundiswa kutuka mutumwa wenyu kufundiswa kutuka mununuri mukristu akauya pamberi penyu mesiya iye uye waive mukristu mukristu mununuri ene vhesi rekuti mununuri jesu wauya nhasi rakazokatyirwa rakunzi raimbirwa mudyiwa kuchingoriwo pavakaburuka chichichichi mazibaba baba johani vhesi raakariimba baba mudyiwa asati atombwa kumasoo vese kuti munhu nejese ako advantage yezvimwe zvajohani zvimwe zvacho zvakaiswa pasika ndozvo zvakanakira kumasabata vanoisa pasi written down written evidence factum probendum hapana manyepera unogona uzotiita
pavakanoona amaisara vane vanji vakanyora pasi date and time nezvakataurwa naamaisara pavakanoona abraham vane vanji vakanyora date and time nezvakataurwa naabraham maringe nezvababa vavo because vakatsvaga history yemutumwa wavo yese vachichengeta vainoziva nekudzidza kuti vanhu vanozozvichinja nekunyepa nekuzoda hukuru nembiri dzavo vozochinja zvinhu saka vaivaya vanoita inonzi factum probendum maneza evidence pasi in ink they write down baba hapana kuzonyepa kwamunoita mangwana hapana kuzonyepa kwamunoita mangwana saka it's a problem yatinayo musangano redii.